Panguva ino Themba Mliswa achizodestroyiwa manje, toona kuti Susan Mutami oya achiisa maclaims panguva ino ekuti aiwa, maauthorities, vakomana veZNA kana vakomana vemutemo, mapurisa, they must go kuresidential area yaThemba Mliswa muShurugwi neforensic team, vakanodiga down nekunobata maobjects. Maobjects avanobata panguva ino havamboshayiwi a human skull. Sanapinda mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa, vakomana vana Themba Mliswa ava, mababy mamas avo panguva ino akuya achivafumura aiwa mudirty work yavaiita neyavachiri kuita panguva ino. Tobva subscribe, like, on the bell icon. Tivina Mukremo chanoposta this post yaSusan Mutami yamuri kuona on the screen, yamuri kuona inyobuda nyoko achinzi, "Dear Police Zimbabwe in ZNA, can you please dispatch the forensic unit to Themba Mliswa homestead in Shurugwi and start digging? You will find skulls of some missing children that were used for some ritual practices. You will thank me later." Ndo mashoko anobuda nyoko panguva ino naSusan Mutami, zvamuona zvipostwa muCrime Zimbabwe vachiti Susan Mutami, she claims that they will find more than one human skull allegedly belonging to missing children who were used for rituals. Mashoko ari kubuda panguva ino, Crime chabva yakatega ZRP Police ichiti inzwai mashoko ari kutaurwa awana naSusan Mutami. Munoti kudii pamusoro pazvo? These individuals panguva ino vari kuya vachiataka vanhu vari kutofaitira our own country Zimbabwe, vari kuda kuti Zimbabwe isarohwa nevanhu vari corrupt, isarohwa nezvigananda, but panguva ino they are attacking the same individuals vakaita sana VP Constantino Chiwenga, vachizviona sevanhu vari clean, but ivo panguva ino kuri kuonekwa kunzi aiwa, vanhu vavaita navo madeals navo vakuvafumura manje, zvakubackfire, zvichinzi vanaThemba Mliswa vaiuya vachibata aiwa vana vari missing, vana vaiona vachinzi this child is missing, vachinoita marituals. Mbodzi dzemafunguro enyu, moti kudii pamusoro pemaclaims aSusan Mutami? Pinai comment section medu dzemafunguro enyu. Sauna subscribe, like pamwe chete nekuturn on the bell icon.